Maswera sei vedare tadzoka zvekare nemamwe mamessages kwanga kuri sei kumabasa, kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So pamba apo pandinogara ini ndainge ndisipo, then pakabva pazoreidwa nemapurisa nehome affairs. Saka then pane vamwe varume avo vakazosungwa. Saka pavarume ava vakasungwa pane umwe wacho uyo ane mudzimai wake, naiyewo haana kusungwa. Saka ndingangoti ndisu tega tangosara tiri vaviri maZimbabweans. Right now mudzimai wangu iye akaenda kumusha, but vamwe vatinogara navo ndeve muno muSouth Africa. Saka ini pfungwa dzangu hangu dzava dzekuti ko zvakashata here kana ndikambofanuso kurima ndima yemurume uyu, because as for now zvinotonzi havatombozivi kuti vanhu ava vachazoendeswa kukoti rini. Saka so far nemukadzi uyu tava kutongotaura like takatanga kutaura mushure mekunge andikumbira mari, because pedu pane problem yemagetsi. Saka tinoti kana magetsi kana akapera tinobva tazoita macontributions. Saka painge pachifanira kuti pange pachiitwa macontributions ema50 rand. Saka akabva azoya kwandiri akabva ati handina kana senti randiinaro, ende iko zvino kuti nditi ndinodzimirwa magetsi awa mastress angu anobva azotowedzera. Ndikabva ndati okay, ndichakupa mari. Saka iye akabva atongotanga kundiitira tumwe actions twandisina kunzwisisa. This was a weekend yadarika iyo. So ndakabva ndazongomupa mari iya yandakati ndamupa mari, then ndokubva tazotanga kutaura pafoni. Pose apa mafoni numbers ake ndainge ndisina, saka ndakazomupinda nekuti chindipa manumbers ako, ende ndainge ndava kusatombotaura naye ndichimurakidza respect sezvandainge ndichimboita murume wacho ainge aripo. Ndaitotaura naye ndichitoti iwe chindipa manumbers ako, ndobva andipa manumbers ake eWhatsApp. Saka so far so good. Maresponses mamwe andinotopiwa naye mukadzi uyu ndinotoona kutoti yamaresponses aripo, but handisati hangu ndasvitsa shoko. But dzimwe nguva tinokwanisa kutotaura, like last night takataura kusvika kuma 1 am tichingotaura dzimwe nyaya, dzimwe dzacho hei takapedzera tava kutotaura dzimwe nyaya dzisingaiti. Saka handizivi kuti ndoita sei, ndofanira sokurima munda uyu here kana kuti ndongosiyana nazvo, ndongozviudza kuti hazvisi zvangu. Zvimwe kuda mukadzi uyu pamwe atoriwo panzara zvake, ndikafanira sokumubatsira sezvo neniwo ndiri panzara, mudzimai wangu ari kumusha. Kana mukataura nyaya, kana mukazopostawo nyaya yangu, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiudzawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndoita sei, ndofanira kurima munda uyu here kana kuti ndosiyana nazvo? Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So inini I am a registered nurse, ndiri munomu muZim, ende handikwanise kuti ndinge ndichikuudzai kuti kwacho chaiko kwandiri ndekupi kwandiri kushanda as a nurse. Saka munongoti she is here in Zim. So kana munhu wakanditarisa ndiri munhu uya wekuti ndinoita sekunge ndakazvininipisa, I appear as if I am someone that is very dedicated, ende ndine moyo murefu, moyo munyoro, zvekuti vamwe vangu vanoti paya kana vachipopotera avo varwere nekuda kwekuti tinenge tiri under pressure, then ini ndinobva ndatombovakansela nichivaudza kuti zvavanenge vachiita zvinenge zvakashata. Saka vanhu vazhinji pachipatara apa pandinoshanda vanotofungidzira kutoti I am a very dedicated person, munhu uyo anotarisira kuti kana murwere akauya pachipatara apo pandinoshanda must receive the best care. But vanhu havatozvizivi kutoti inini ndine rimwe zisecret iro randakachengeta mumwoyo mangu, zvekuti kana kuri kunzi vanhu vakazozviziva kuti ini ndini ndakupai confession iyoyi, hei hakungachemwa kana kusungiswa, ndinokwanisa kutosungisiwa. Saka please ndapota nenyasha dzaMwari musazombofa makapa mafoni numbers angu
kuna anyone. So ndichikunyorerai confession iyi ndinonzwa kuti ndakaremerwa. Ndinoita sekunge pane munhu akandigadzika zvitina zvemuwando pachipfuva changu apa. Ndinogara ndichingonzwa kuti ndakaremerwa, especially paya patinenge ndava kunorara. Most of the times kutoti ndinzi ndarara ndinotoplaya mamovie kana kungoona zvandinenge ndichiona paYouTube kudzamara ndazobatwa nehope. Saka when it all started ndingangoti it was all about money. Munongoziva kuti hanzi money it is the root of all evil. So at that time upenyu hwainge hwakaoma, and it all started 3 years ago. Ndo pandakanyatsokuona kuti ya iko zvinozvi ndazoremerwa neupenyu. Salary yangu yandainge ndichiwana sanurse was never enough. Worst of all, pandakazoseparata nemurume wangu, at least patainge tichiri tose zvainge zviri nani, taibatsirana umwewo nekoko umwewo nekoko. But soon after the separation ndo pandakabva ndazoona kuti ya upenyu iko zvino hwainge hwondiremera. Ndaizama as a single mother to work as hard as I could, but still it was very difficult for me. Saka I was very desperate. Ndikabva ndazotanga kuita zvemaboyfriends, but ndakazongosiyana nazvo. Ndava kuona kuti maboyfriend achona ivo vanenge vachitodemba demba vachitochema chema, but ndo pandakabva ndazotaura manje neumwe murume. Saka murume uyu ndainge ndakambomhanya naye, saka taigara zvo tichingotaura paWhatsApp. Aitiwo kana aine something zvaanenge achida kundipa aiuyawo obva ararawo kumba, at least ndaitobatsirikanawo because munhu aitouyawo akagukuchirawo zvemapepa bag. Saka takabva tazotaura paWhatsApp paya, ndikabva ndamuti dhiyaka ndipowo kamari. Akabva anditi uri kuda kuti ndinge ndichikupa mari? Inini ndikabva ndati ko iwewe une mari iko yauri kuda kumbondipa? Iye akabva azondiudza kuti mari yaainge ainayo ipapo yainge ingori $10 rakomana. Ndikabva ndati sure $10, ungada kundipa $10 ndinoishandisei 10 US. Then ndakabva ndati ko wadii wataura nemurungu wako, sezvaunongoziva kuti zvinhu zvangu hazvina kunyatsokumira bho, kana ndikazowana mari ndinozokusota out later on. Saka akabva azoti ainge achazotaura nabosi vake, n'anga yacho iyo yaanoshandira. He then spoke with that traditional healer. Then ndikabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoti pandinenge ndava kubva kubasa ndobva ndazodarika nekumba kwayo n'anga iya yandikabva ndazoita saizvozvo. Ndakazoti ndasvika pamba pen'anga iya ndokubva tataurirana paya tichitoronga dzebusiness. Saka yakabva yazonditi iwe uri kuda mari? Ndikabva ndati kana kwanga kuri kunzi for now ndambowana $1,000 mari iyoyo inokwanisa kundikavhira mamwe magap. Akabva ati mari iyoyo yakawanda. Ndikabva ndati yes, if he was willing to give me that money kunyange iri yechimbadzo ndaikwanisa kuzodzorera mari iyoyo. Saka iyo n'anga iyi yakabva yazonditi mari iyoyo yes ndinokwanisa kukupa, handichida kukuita zvekukumbadzurisa because yakawanda zvinozokuremera. Ikabva yazoti iyo yainge ichida kuti inge ichindipa mari, but he offered me a deal. Panguva yacho iyoyo pandakaofwa that deal ndakatoti iri ndo rinonzi good zvetika iri, because n'anga iyi yakangonditi iwewe ndikuda kuti unge uchizopota uchindibatsira, ende kana paine zvandinenge ndichida pavarwere avo vanenge vari kuchipatara muward umo maunoshanda unokwanisa kuzondibatsira here? Ndikabva ndati hongu ndainge ndichikwanisa kuti ndinge ndichizovabatsira sekuru vaya. Saka akangonditi pane zvimwe zvandinoda kuti unge uchizopota uchizonditorera, but not like each and every day. Zvinhu izvi hakusi kunzi unenge uchizviita each and every day, wazvinzwa here? Ndikabva ndati aiwa hapana kana problem. Zvadaro ndo pandakabva ndazonzi ndainge ndichazopiwa $1,000 iyaiya. Then ndakazoti zvino ndava kuenda, ndo pandakabva ndazopiwa chimwe chihandkerchief. Ndikabva ndanzi chimucheka ichi chandiri kukupa, chimucheka ichi icho ndakachitora kuZambia. Saka ndine maclients angu awo vandinopota ndichivabatsira, like ivo vainge vachiti vanopota vachirapa varapwa vavo vachishandisa chimucheka ichocho. But chimucheka ichi hanzi kuti chirambe chichiwana simba, chinenge chichida icho kuti chipote chichiendeswa munzvimbo mekuti munenge muine vanhu vanenge vachirwara, vaya vanenge vava pedyo nekufa. So ndakabva ndazogamuchira chimucheka chiye ende ndainge ndava kutoziva kutoti
chimucheka chandainge ndapiwa zvinoreva kutoti rufu kana rwozoshanya pachipatara pandinoshanda runenge ruchitoshanya pachipatara pacho ipapo through inini ndikabva ndazoudzwa kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizoita too worried, ndaingofanira kuti ndinge ndichingoita basa rangu nemazvo. Then ivowo sekuru ava vakabva vati ndicharamba ndichingokupa mari, even though I was convinced, but mumwoyo mangu ndaitoziva kutoti zvinhu izvi zvandiri kuita zvakashata. Then ndakagamuchira chimucheka chiya ndokubva ndazoenda zvangu nacho kumba. Ndakati ndaenda nacho kumba, then later on when I was at work I hesitated because ndainge ndava kuti but pandainge ndichiri kunursing school handiti the oath that I took was an oath to save lives, but iko zvinozvi ndava kuda kuita sei? Is this a way of saving lives? But I am now taking people's lives, vanhu vandisitomborina kana dzinza navo, but nekuda kwemari manje ndakabva ndatanga kucalculate ndikabva ndati zvinoreva izvo kuti pamwedzi kana ndikakwanisa kuurayisa vanhu vanokwana kuita 6 zvinoreva kutoti ndinenge ndava kutorova $6,000 changu each and every month. Munongoziva kuti mari iyo it is the root of all evil. And nekuda kwezvikwereti zvandainge ndiinazvo, ndainge ndiine zvikwereti kani zvainge zvakawanda, so ndakabva ndazobvuma paya. But the first time, handidi kukunyeperai, the first time when I did it, mwoyo wangu wainge uchirwadza, ndaibvunda because of I was feeling really nervous. So painge paine umwe mukadzi uyu ainge ari wechikuru zvekuti kunyange paakaunzwa kuward uko kwandinoshandira ndiri, tega takatongoona kutoti uyu munhu uyu upenyu hapasisina nekuda kwezera rake. So uyu muchembere uyu ainge akaudzwa nemuzukuru wakewo naiyewo ainge achitoti anotoshandawo semusikana wemumba achitonditi iye inherera. Saka ndakabva ndatanga kutaura naye. The reason is why ndakatanga kutaura naye, iye aitofungidzira kutoti ndiri kutotaura naye because I am so caring, but ndainge ndichida kuita gather as much information. Ndo zvandinoita, I try to gather as much information as I can kana ndine munhu uyo wandinenge ndichida kuurayira hama yake. Saka pandakaona kuti iye inherera, ndikatoona kutoti uyu muchembere uyu nekuda kwezera rake kwava kutongotakudza mwana mudiki mutoro unorema kudaro. So later on after the visitation, because zuva iro randakazosarudza kuti ndo pandaifanira kuti ndinge ndichizomuuraya muchembere uyu, it was the following day. Saka mwana uyu muzukuru wacho paakauya ndakabva ndazomutendedza kuti ange achimboona gogo vake. After visitation hour ndo paya pandakabva ndazotora chimucheka yachiya ndikabva ndazochiisa pazasi pepilo yavo gogo vaya. Mushure mekunge gogo ava vashayika ndo pandakabva ndazotora zvekare chihandkerchief chiya, but mukoma ndakatongozviudza kutongoti zvainge zvakafanana, munhu uyu ainge atova pedyo nekufa. Iniwo ndainge ndava kutongomubatsiridza kuti nguva yake inge ichikasika yakwana, but kutaura chokwadi I had crossed a line that is never supposed to be crossed kana uri unregistered nurse. Saka mari iyi ndakazoipiwa mushure mekunge ndadzokera paya pandainge ndachaisa kumba kwayo n'anga iyaya. Ndakati ndava pa chihandkerchief chiya mari yacho ndikazonzi ndainge ndichazoipiwa the next day. Saka the next day pandakadarika neko kumba kwavo sekuru vaya ndakatoona kutoti painge patori neenvelope iro rainge rakanyorwa zita rangu, ndokubva ndapiwa mari iya. Ndakati ndichinovhura envelope iya wanikwe kuti mainge mungori nemabhuru oga ndikabva ndatofara and I was really happy. Ndakatora mari iya ndokubva ndatanga kutenga zvose zvandainge ndichida kutenga, magrosari zvinyi zvose izvo zvainge zvichishota mumba. But ndaiti so kana ndikavhara maso angu ndaibva ndatanga kuzvibvunza kuti but why ndakaita zvinhu zvakadaro. I kept on telling myself kuti the reason as to why mukadzi uya ainge akafa, it was all because of me and it was because of chimucheka chiya chandakapiwa nasekuru vaya. Saka ivo handinyatsokuziva kuti vanonyatsokuzozviita sei. Saka ivo sekuru ava handizivi kuti ivo vanozonyatsokuita zvekuita sei, but as long as ndava pamucheka iwoyo ndinotomboona kutoti mazuva acho pamba pavo panenge pachiita kuwanda vanhu, panenge pachigara pakangozara vanhu. Saka mazuva awo andinenge ndiine chimucheka chiya ndisati ndawana munhu wekuti ndinenge ndichazochekeresa, pamba pavo panenge pangori sort of like dry. So even though
I was feeling guilty, but chinhu chinonzi mari yakaoma. Despite the guilt, ndakangoramba ndichingoenderera mberi semari iyo yandakatanga kupiwa navo sekuru vaya. Mari iyoyo ndakaishandisa ndikabva ndatenga magroceries, makatoni, mai uye zvikare ndikabva ndazobhadhara zvimwe zvikwereti, ndikabhadhara vamwe vanhu vandainge ndichikwereta. Apa mari iyaya ikabva yazopera. Ndikabva ndati zvinondoita sei? Sekuru vaya vakabva vazondiudza kuti vainge vachida kuti ndinge ndichivarovera zvekare dhiri riya, but ndakamboita sekunge ndainge ndaramba, but ndikabva ndazoona kuti kunyange ndikaramba munhu ainge aine nhamo ainge ari inini. So mwedzi woga dhiri ratakaita inini nasekuru ava nderekuti at least vanofanira kuti vange vachizondipa 2000 to 3000 US dollars. Saka ndinowanzo kuzviita at least 3 kana kuti 2 times a month, ndipo chekeresa vanhu vanenge vaunzwa pachipatara pedu vanenge vari mucritical condition. Kunyange zvikanzi zvinhu zvinenge zvakasunga sei, but handikoniwi kuti ndinge ndichichekeresa vanhu vanokwana ivo kuita 2. Saka ndikabva ndazotanga kushandisa mari iyaya yandainge ndichiwana, ndikabva ndazopedzisa imba yangu kwedu kumaruzevha kwatinobva, uye zvekare nemuno mudhorobha mandinogara ndakabva ndatokwanisa kutopedzisa imba yangu paya. I know kuti zvinhu izvi zvandiri kuita vazhinji venyu vanokwanisa kuti it is very wrong, siyana nazvo zvinhu zvauri kuita, but nekuda kwemari iyo yandiri kupiwa navo sekuru ava, mari iyoyo ndo inotondibatsiridza kuti ndinge ndichikwanisa kuendesa vana vangu kuchikoro. Vana vangu vainge vachienda kuma-government schools, but iko zvinozvo vana vangu vava kutoenda kuma-private schools, and even right now ndine kamwe kamuning'ina kangu ako kandiri kutoendesa kucollege muno mumuguta muno matiri. And it is something that I never thought kuti I would be able to do nemari idzi dzatinowana semanesi. I am living a good life, uye zvekare pandinoendawo kunorara ndinongoitawo worried yekuti saka vanhu vaya vandakauraya saka vakatofa here, but most of the times I am never worried kuti saka what am I going to eat tomorrow. I feel as if I am trapped handidi kukunyeperai. If someone were to ask me kuti saka kubva zvawakatanga kuita zvinhu izvi until right now vanhu vawachekeresa vangani, honestly speaking inini handichatomboverengi. Mazuva ekutanga ndo pandaiverenga kuti mwedzi unowu ndauraya vanhu 5 kana kuti vanhu 4, but iko zvino zvimanje handichatomboverengi zvachose. I have lost count. Mari chaiyo mari ndatova nayo mumba mangu. Kana ndichiti ndinenge ndakabroka, at least mari yandinenge ndiinayo inenge iri kana 7 to 6000 US dollars. Ndo pandine ndichitochema mukomana achi ndichitoti iko zvino zvandina kana mari. Sometimes ndinokwanisa kunzwa mavoices, but mavoices awa like anenge aine maungira such that I can't hear what they are trying to say. So iyo nganga iyaya inongondipa mishonga iyo yekuti ndiyo yandinoshandisa, but I am always afraid, and I have been telling myself kuti saka zvinhu izvi zvandakaita izvi kuti Mwari vachandiregerera here. Ini hangu kukuudzai chokwadi handioni sekunge zvivi zvangu izvi Mwari vanokwanisa kuzvigona ini. Saka pose apa ndainge ndichizviudza kuti like gore parakatanga ndichiti as long as ndikangokwanisa kungobhajeta mari iro gore rinori ndobva ndazosiyana nazvo, but now tarirai muone kutoti tatova muna August ava kuda kutopera, ende ndichitori nezvimwe zvikwereti zvandichiri kuda kubhadhara, uye zvekare mwana wangu next year anenge ari form 6. Saka ndinenge ndava kufanira kuti ndinge ndichitsvaka mari zvekare yekuti ndinge ndichizomuendesa kuuniversity. Saka kuti ndinge ndichisiyana nazvo izvi zvandiri kuita panoti remei haisi choice yangu, but ndo zviri kutoitikawo izvi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo, akomana zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Yay, strange things indeed they do happen in this world.